Thank God once more, people of God. We talk about our situation in Zimbabwe. What I am going to do, I am going to try to fuse some religion into what I am going to say because I am a child of God. I am a Christian. So my perspective is based on the word of God. So now, I want to say to you army generals in Zimbabwe, there are two things. One, two. Two. The first one is, whatever is going to happen with Russia and Mnangagwa, you are going to be affected. Whether you support that move and you play dump, hear no evil, see no evil, say no evil, do no evil, and toe the line with Mnangagwa, the end of the equation is that you, army commanders, and the army top brass, the Air Force commanders, everyone concerned, you are going to be the victims. Whether you support the narrative right now, as things stand, you keep quiet and you watch as if nothing is happening, the end result is that it's you who are going to be affected. That's the first scenario. The second scenario, you have to take him out at whatever cost. Meaning, there has to be a deliberate, peaceful way of doing things from the army and the people of Zimbabwe in general. What must we do? One, we all have to take Mnangagwa out. Now, ndoda kuti nditaure nemi vana veku Zimbabwe. O nkulume ngesindebele. Ganti lina vantu be ZANU PF. Ave Politburo. Members of the Politburo, you are married. You are a man. Wearing a t-shirt or a curtain. I call them curtains, these African regalias, with the picture of another man. Where do you get that? Naimi varume vemuZimbabwe, ndimbokubvunzai, vePolitburo, imwimwe vemuPolitburo yemuZANU PF. Munonditaurira kuti unomuka makusene, nomukadzi makarara pambedo omuka. Woti mai mwana, aina iskipa iyaya ino picture nayo yamunangagwa, nhasi ndiyo yandobuda ndakapfeka. Taurira mukadzi wako izvozvo. And mukadzi wako kuti baba picha ya baba Mnangagwa ipfekei. Really, people of Zimbabwe, where on earth have you ever seen vanhu vari progressive, constructive, vanhu vane pfungwa dziri normal, murume chaya chaya ari normal, anopfeka hembe ine picture yomwe murume waanoshanda naye? Ndakadai inini. Ndiri kubuda ndichienda kubasa. Ndinopfeka t-shirt ya managing director vangu. Nekuti vanondikoresa mari. I can't do that. Where is that man who kuya kutoti? No. Mnangagwa is a man like me. He must respect me as I respect him. But unomuka. Unodindisa ka t-shirt kane picture ya Mnangagwa. So now, what is my point on this issue? Tora is my t-shirt za Mnangagwa izvozvi. Muzvipise either publicly as a statement kuti no more over our lives. You are not going to dominate us anymore. Operation kupisa mapicture amunangagwa. Kungave kana kuti kuma offices imimi vanhu vanoshanda kuma civil servants, kungave kuma kumukwati building, Ministry of Health, Ministry of Defense, Ministry of Foreign Affairs, Ministry of Health, and any other ministry. Tora zvima portfolio zvamunangagwa izvo muzvipise. Go slow. Yatove nzira kuti you are defying Mnangagwa kuti taku. Kune vamwe vanototo advisor kuti mutozvita public, kutora t-shirt chamunangagwa kuchipisa publicly. Kuti we are tired and we are fed up of this nonsense. Nebukadnezar,
Nebuchadnezzar, murume ainzi Nebuchadnezzar, mumazuva aDaniel. Akaveza chiimage akati vanhu vese vachidi vachinamate. Saka inimi vanhu munopfeka tuma t-shirt tune image yamunangagwa. Muri kurarama mazuva aNebuchadnezzar kunamata a leader. Take those things and burn them. So ndati kune zvinhu two zvandataura. Munangagwa mukamusupporta one ne Russia. Malusers ndimi army commanders. And all you elite people in the ZANU-PF government, ndimi malusers. Because you are going to lose, Mnangagwa is going to establish urumende ine vana vake nehama dzake. Sezva munongoona tari zviri unfold. Why do you think nyika ine munhu anotendera munhu akata sechivayo kuti aite marara akadaro ichabudirira? One. Two. You take him out. Or we take him out. You tell him, Shamwari, nguva yako yakwana, chibuda. We cannot live like this, my brothers and sisters from Zimbabwe. Some of us, when you look at us, zvatirikuita izvi, hatisi kuzviita nekuti toda kuti munhu afe. Hatisi kuzviita nekuti tinovenga mashona kana kuti mandevere kana kuti mazizuru kana kuti masamanyika kana kuti tine agenda yekuti vanhu vaparare. No. Even I have always said this, that even Mnangagwa wachona inini personal, if I see him achirwara, ndinotomuona kuti ndamupa mushonga kuti asafe. Handina moyo utsinye moyo wekuraya vamwe vanhu. So now what I am saying is that I am just saying this with a progressive attitude. Pfungwa dzangu ndichongoti nyika iyaya vana vako iwewe minister of health, vana vako iwewe minister of defense kana kuti commander in chief kana kuti ininiwo the general person in the street. Vana vedu vasare vane nyika ine structure. Hazvisi zvokuti tiurayaneka kuti tiite sei. Aiwa inyaya yekuti nyika inake. So now, one, I ask you, all of you men in the Politburo, nyangwe mimi vakadzi vari Politburo, zvima picture izvi zvine image yamunangagwa pisai. Yasvika nguva kuti tisanamate mumunhu. Ende munhu achauya pasave nomunhu achauya achiimposa zvima skipa zvake kuti pisai fekai skipa dzine image yangu. Uriani? Uriani? Saka the second thing, chibodha gezi. School of nonsense ya chivarei. Musa vumire vana kuti vaende. One way, the only two things you can do this week, you army commanders, this week. One, burn Mnangagwa's regalia. Two, movara border gezi training camp ya. Movara kuti hakuna munhu achaenda ikoko. As a way of defiance to Mnangagwa. And you know, bloodshed. Thank you.